ndakanga ndafenda ndichidonha panze apo ndibva ndanyarara almost 30 minutes. Ndakati ndisina ndandova zimu danda rakati murenjere. Saka ndobva ndaenda kuchipatara. Pfungwa dzese dzakambotiza. Ndandisisina pfungwa kuti dzichikasike kuuya kuti nditondere kuti ndinhingi ndaitotadza newana vari pano. Saka maziso kana nanhasi uno handisi kutonatsa kuona, ndiri kuona mist. Saka ndiyo nguva yakanditaima pendakabva uko. Obva auya nepepa rekuBank rakazi ngarisainwe. Ine handina kuziva kuti zvinosainwa zvinhu. Ndakafunga kuti zvinhu zvavo ndikarega kusaina pamwe zvinozomuafektawo iye. Ndizvo ndakafunga. Saka ndokubva nditaima nguva yacho ndandisingagoni kunga ndiri kufamba kuenda kuBank kogeza. Ndaitobatwa ndichisvika ndogara pachituru ndogeza. Saka ndipakabva nditaima ndaenda ikoko kuziva kuti mbuya haachagoni kuzvierenga mazivhi apa. Kana dai akandipa kuti ndoerenge maziso angu anga asikachauri. Saka pfungwa dzangu ndakatoti iwe urondisainisa pepa iro ndisina kuerenga. Hamuzondisainisi nekundisungisa here. Nguva dzaseka. Maitotaura henyu muchitoseka mukuti Muroora akandidaro. Obva atobuda nepepa. Zvikuru sei kana uri mutsva paplatform ino, baya zvako kabhero ako kuti usubscribe urege kuzojambwa nedzimwe nyaya itsva itsva dzinenge dzatisvikira nedzinenge dzauya pakati pedu.